Ndichikutambira zvekare pano paTirari 263 pano pachana ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotina on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari. Vadikani, pane video reBhazi randava nezvaro muzuva ranhasi 2024 kupera kwa 2024 tainge takureceiva macases ekutsva kwemota. Nhasi ndaona ndichineswa kuWhatsApp zvikanzi atirari pane nyaya iri kunzi yaitika but hatina proof, hapana zvatiri kuziva, hapana chatati taona, pafa vanhu vangani, pakuvara vanhu vangani. Ndava ndangodzifambira nyaya idzi dzandinonoke kuzivisai ende ndava ndatouya nevidhiyo yandangoya ndichida kungokuudzai kuti ichokwadi zvaitika. Vidhiyo iri ividhiyo ratorwa kuEpworth. Bhazi iri ranga richienda kuEpworth richibva mutauni richienda kuEpworth. Zvaranga richienda kuEpworth, bhazi iri rangotanga kungobvira moto pasina kutungidzwa moto. Ndichakuisirai video iroro. Wapedza kuona video usaskipe maupdates panapa tinoenda kuti kamabatanidza. Chiro choti muwane manews updates akati wandei pasame video. Saka usahabve futi panapa, gara wakangobatirira chimoto wakachibata kuti dzvi nekuti tichadzoka futi nerimwe video. So bhazi iri zvaratsva, vadikani, vanhu vese vakwanisa kubuda ende vanga vachibuda nepamahwindo bhazi iri richitsva. Tinoblema chiiko apapa? Nyaya yechisatanism iri yapinda munyika yedu yeZimbabwe. Da kukusiyai muchiona video. Wapedza kunzwa video utaura zvaunofunga mucomment section. Ndatione video. Next update da kubata nyaya my prince ndo vari kupisa maswitsi social media zvaizvezvi after vatengerwa mota navaSewick neuchivhayo. Zvisine vanhu maswitsi social media munozongozivawo kuti vanotozongotaura, varegere kutaura kana vachivhayo vatengera munhu mota. Vamwe vanhu vari kuti Sewick neuchivhayo mukadzi uyuyu agara ane mari kudhara ende aitokwanisa kuzvitengera ega mota iyi. But chakanaka mukaka urungwe munyu nda kuisirai video ramai prince kumbari vachipemberera mota yavo nyowani akwa yavakatengerwa navaSewick neuchivhayo. Vanhu maswitsi social media mune moto zvaizvezvi. Chinzi mai prince munhu anoratidza kuti ane mari dzake kudhara ende kwaanoshandira uku kumbari kana mufarirwa wanga uchitwa mota zvikuratidza ndiyo mpinga yachona ikoko kumbari. Vamwe ndo vazongoti havasi vese vari kufara ipapo, vazhinji vakatsamwa. Zvanda kuita munguva inoi dakukusiyai muchiona video. Thank you for your support vadikani. Malikes enyu akatikoshera zvikuru. Much love. Yeah.